Life. Chinhu life, guys. Life is spiritual. Kuneva singa sivi, life is spiritual. I wish if we could be 100% in control of our lives, but we can't. That's why you see sometimes we plan this and it doesn't go the way you planned. You can sit down and plan and it won't happen like that. Or you can plan to say next year I need to do this and this. Probably next year it's not gonna be what you have planned because it's a spiritual journey. Life is spirit. So what happens is pauri papo sejo life zviri zvemuchadenga umu pauri papo unomira uri papo kusvikira wamuvwa wozomufa. Hatigoni kuplana pana zvimwe zvinhu zvokuti we fight things that we cannot control. Kana wari panzvimbo pauri papo pawakaiswa ipapo unogara ipapo chero no matter sometimes how much you fight, no matter how much you do, how much you try. Kune vanhu vanozama pano pasi, guys. There are people who tries a lot. Vano try each, or try each, or try each, or try each. Zvoramba zvakamira zvinoramba. Azoti give up. Azama zvese. After a while atokanganwa. Ungona zvinhu zviya zviya zvaakaita zvikaramba. Zvakutanga kuflowa. Akona zvaaizama kuita zviya zviya. Kana yaya kutanga kubudirira ichita yega ichiuya, angato give up. Because life is spiritual. Kune zvinhu zvokuti we can't control things. So, kana wakambenga uchizama kuenda kwaida kuenda, kune vanhu vakatobata mari, guys. Let me talk of journey yesiwe wemasiwo ese kuno ku-UK. Kunotori nevanhu vakabata mari dzavo. Vanga vakabata mari dzavo. Pachinzi masiwo ese ari kubuda ari kudai. Zvokuti they were willing andika kutobhadhara kana mari kuti aende. But harina kupfuura nemamo ukomake siwo ese. Mukana waivepo waitouya uchimujamba asi akabata mari yake. Koita mumwe anga ane less money than yanga akabata. Aitotorwa ne-less money yehu, we all know kuti munosanida mari. Asi iye akabata mari yake onzi mukana uya onzi watononoka kana kuti womujamba. Because life is spiritual. Mwari vangosasa asati anzi, usati wanzi uende pachinzvimbo ipapo. Wangosati wanzi upuwe siwo esiro kana kuti utenge siwo esi uende. Koroda kuenda ikoko. Handiti mira. You cannot fight spirit. You cannot fight destiny yemunhu. You cannot fight God. Because the life that tukurama is dzakarongwa nemuridzi wadzo. Dzinoplanwa nemuridzi wadzo each and every day. The day you wake up, untomuka uchiti ndoda kuenda kubasa mangwana, I want to use the short road kuenda kubasa. Uplana kudaro. Ukuuza short road ya haushiki kubasa ikoko. Ugoplana dera mangwana kuti pa lunch ndoda kudai. Haushike lunch yoyo. Kana tumama plans they come up. Stop fighting God. Stop fighting life like as it is. Because inorongwa nemuridzi wayo. Kana usati wanza uvi panzvimbo. Chero ka louder say. Chero ka fighter say. Chero ka uchagara ipapo. Ndopa uchagara. Uchagara ipapo. Kune vakatobata mari. Vanotori nemari. Chaidzo. Vakatomirira mikana. Asati yasvika pavari. Because vakanzi vambomira ipapo. Kana wamira ipapo. Kana nguva yako yakwana. You don't make noise. Kana nguva yako yakwana. Haulaude. Zvinongoita zvega. And you ask yourself, ko zvafamba sei chichi kuitika apa? Zvafamba sei? Zvinoita zvega. Handiti muri kuzvinzwa. Saka stop fighting kuti ndakazodai zvinhu zvangu zvazodai ndoda kuzodai ndikazoninga kazodai. Hakuna munhu anokufaita anokutorera chinhu chako chinenge chanzi ndechako naMwari. Chakanzi ndechako naMwari chinouya mumaoko mako. No matter chikada kuzama kutorwa sei kana kufaitwa sei achitorwe because ndechako. Kana Mwari vakati imomo munzvimbo mauri uchamugara. No matter 1,000 will come to your left, right, and your 1,000 will come to your right side. They will never prosper. Because wakagadzwa ipapo naMwari ndezvaMwari. God is the one who is in control, not men. Ndisaka mtona tinorwiswa. Kune dzimwe hondo dzekuti aticharwirika nemaoko. Tinorwa zvinenge zvakangwara. Unorwa, but ugodzibuda. Vakawanda vakadaro uri one kudai. Because andisirini ndikurwa hondo idzi vari kurwa havasi kurwa neni. NdezvaMwari. Pandiri panzvimbo paroda kukubvisa ipapo. Handina kungozvisa. Ndakasvitswa naMwari. Saka kana Mwari vasati vatendera no matter vakaita sei kana Mwari vasati vatendera vasina kuzvibvumidza whatever hapana chinoitika. Ukaona pane chinenge chaitika, God has allowed it to happen. And you can't fight it. You can't fight it. Kana Mwari vazvitendera, you can't fight it.
because Mwari vachitendera. You just follow the flow because you can't fight God. You can't, you as a person, you can't fight God. Saka usati wanzi ku UK hauyi, kana usati wanzi ku Canada hauyi, kana usati wanzi ku America hauyi, ku South Africa hauyi, chero kaita noise yakaita se chero kalauda, you making yourself look stupid. Because ndezva Mwari hauyi, uchagara ipapo. Chero kachema, chero kabuda musodzi yemadzihwa neropa hauyi. Nokuti usati wanzi hauyi, gara ipapo. Kana nguva yakwana, they do dhega. Zvinoita zvega. Wakarivara. Mwari anongokukandira kudai on a silver platter. Saka just know kuti life is spiritual. Tiri kufamba a planned journey. Life that has been planned by the owner kudhara. Chedu, we're just following the suit. We're just following the lead. Stop fighting things. Nekuzvita stupid and look yourself cheap and kuchitaridza ubenzi wese pamberi pevanhu. Because you think ndinozodai apa ndigozodai. No. Zvinorongwa nemuridzi wazvo. When the time is right, God will make it happen. Stay there. Mwari akuitirei zvakanaka.